togara tichitaura kuti ZANU-PF mastrategies ayo ayanoshandisa anongoda munhu anonzwisisa kuti zvakamira sei kuitira kuti ugone kuita counter attack mastrategies ZANU-PF. ZANU-PF yakangwara. One even andona izvino kuna Geza iri kutaura nyaya yaGeza ndiye ari kutaura talk of the show. Kana makapusaka munogona kutopedzisira muchingasatarisi kune zvimwe motarisa kuna Geza kuti Geza ndiye achagadzira zvinhu. ZANU-PF yagara inokandira bhora resimbi muground. Mugara muchitamba bhora iroro risingatambiki. Then moconcentrate nezvozvo. So vakangwara chaicho vanofanira kunzwisisa kuti zvinogara zvitaurwa naChamisa kuti dzimwe nguva munhu anofunga kuti hatina ngwara, but dzimwe nguva unofanira kunzwisisa kuti wakangwara. Kungwara hakusi kuita action paisingadiwi. And ZANU-PF inozvinzwisisa kuti zvose zvose hazvisi kufamba mushe. Kuti zvinhu zvifambe mushe inoda blessing yevanhu. But blessing yevanhu inoiwana kupi? Because Chamisa vakanyarara kuti si. Ende Chamisa haasi kumbotaura, even vanhu vari kuteera Chamisa vacho hapana kana hwana ari kuuya nepfungwa yekuti Chamisa anopfungei. So ZANU-PF ikaona wakadaro inokutsvagira zvinhu zvokuti imimi mugone kunopinda murodhi. Iyo iri kutotsvaga Chamisa kuti uripi chaizvo, but havasi kumuona. So vasiri kumuona Chamisa nditi vari kutambura. So nguva nenguva even kwaunoona vese vanaGeza nevamwe vanogona kuzouya nezvimwe zvinotaura kuzama kutsvaga kuChamisa aripi atoblessa because zvasvika panguva yakaoma. So all those things they need people with the eyes to see kuti okay apa takutambisa chikweshe bhora haripo. ZANU-PF inoda blessing yavanhu. So blessing yavanhu inoiwana kupi? Ndosaka ndichiona izvi panguva inoiwana blessing yanaGeza iyi unogona kuwana kuti vanhu vese vakaisa eyes kuna Geza or otherwise ari kushandiswa neZANU-PF. If not used by ZANU-PF is okay, he has to do his things. There must be no opposition which should intervene over the squabble of ZANU-PF. ZANU-PF should solve its own problems alone. And in the same time, the struggle for freedom should continue without even following what the strategy of ZANU-PF is going to be. So that's the only way which needs to be followed. Saka zvokuti vanhu vagone kufunga kuti Geza anogona kuita zvakare. It's true kuti Mnangagwa cannot change constitution. Haafi akaichange constitution. But chiripo ndechekuti they must have somebody who comes with an idea. That idea should continue with the ideology of ZANU-PF. So for which if you are not clever enough, you'll end up following their strategy, and their strategy is to rule until ndo paunonzwa vachiti ZANU-PF inotonga kusvika madhonga ane nyanga. Zvavari kutaura havasi kutaura kuti inotonga kusvika madhonga, inoreva kuti imimi opposition ukaenda kuna Mnangagwa speech yaMnangagwa kupedzisira yakataura kuti imi opposition rambai makadaro kuita sitirambe tichitonga. Because kana ukabatikana nezvinhu zvezvichitika ukazviteedzera uchatambura iwe as an opposition. So for you to be a strong opposition, certain things they should come and let them go without you being involved in it. Because patiri kutaura nechekuti ZANU-PF inofungisa chero mukatora ani wekuZANU-PF, chero mukatora Geza akava president, as long asina policy inochinja zviri kuitwa neZANU-PF hapana chinochinja economy yeZimbabwe. So kuti economy yeZimbabwe ichinje, we'll need a person who understands system. Zvakafanana Chamisa. Chamisa understands things that has to be changed to ZANU-PF. Kuti chinhu chakauraya nyika ndechekuti hatina proper leadership. Haugoni kuti utaure munhu akaita saMutsvangwa woti ZANU-PF inodzoka kuva party. Hazvigoni. Mutsvangwa is a dead entity. All the CIOs, all the police, especially the police yatinayo muZimbabwe yakatofa kufa kuti nya. Ndiyo history nakana fuse police chaicha yemuZimbabwe yakafa.
the investigating system yavanoshandisa yakatoora kufa kubva kune munhu wacho anotaura kubva kunani kusvika pokupedzisira hapana polisi. Ndio patakafira ipapo, because even nyange nanhasi unowanza achiti vari kuti how can you find somebody anopa munhu mhosva yokuti munhu ane mhosva nokuti ataura something then ozoti munhu iyeye ane mamhosva anawo anayo. Saka kureva izvo kuti chero muZimbabwe vanhu vese vakauraya vanhu havana mhosva because vachaiwana mhosva kana vasingachadi ZANU-PF. As long we support ZANU-PF zvireva kuti mastrong maningi acharamba achingokomitiwa nenyaya yekuti hapana munhu anova investigator because vanosapota ZANU-PF. That's why when ZANU-PF kusina kwairi kuenda inotanga yakomitisa somebody crime, so that when you come and you want to do something wrong about them they say wakaita chakati gori rakati, for which it means police hatina. That's why when kuti vanhu vane mhosva vari panze, vasina mhosva ndio vari mujeri.